Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndisati ndapinda mumamessages edu ndoda kungotenda kune wese avo vari kutisapota vakadownloada application yedu. I want to say thank you zvekare nevose avo vanopa miono yavo. Sasisi vedu avo vanga vachiti ivo vakajaira kungoteerera maconfessions evanhu vavanoziva kuti ningi anogona kuverenga, ningi agone kuverenga. In the future tichakwanisa kuzopawo update iyoyo, but kutanga nhasi ndichati pandinenge ndichinyora matitles emaconfessions ndichanyora kana ari amukomanashi ndobva ndanyora kuitira kuti paya pamuchange muchizotsvaka maconfessions munobva matoona kuti alright confession iyi ndeyamukomanashi, mubva mateerera kana muchifarira amukomanashi. Saka keep on supporting us because we have to start somewhere. Iyi ndiyo version number 1. Patichazotiwo version number 2 zvinhu zvacho zvinenge zvava kunyatsokuoneka kuti zviri kuenda kopi. Kunyange vana WhatsApp pavakatanga wainge usingakwanisi kana kufonera vanhu, usingakwanisi kusenda mavoice note, usingakwanisi kana kutumidzira mapicture, but nekuda kwesupport yatakapa WhatsApp iko zvino tinoita mavideo calls, tinocreate magroups, we contact each other more easy, but we had to support it from the first version which was just basic. Saka please keep on supporting us. Rekedzaiti patapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviko chitupa changu. Inini ndiri ng'anga, but pari zvino ndiri ng'anga kudaro ndava mufundisi. I graduated, ndakaenda kuchikoro cheBible School online panguva iya yeCovid. Ndipo pandakatanga kutaura nemamwe maNigerian awa andakatanga kutaura navo ari muno South Africa, but ndakasangana nawo kuri kuTikTok. Ndasangana nawo kuTikTok kudaro ndokubva tachizotanga kutaura. This was panguva iyoyo yeCovid. Ndakabva ndachizovaudza kuti ininiwo ndainge ndiri ng'anga, but kurapa kwangu kwadainge ndichiita ndainge ndichishandisa mashavi avo anoteverera dzinza redu, nekuti kwedu tinoshandisa mashavi ekumvura. Kubva kudhara nekudhara mukukura kwedu tainge tichingoshandisa iwawo, ende zvinhu zvatinotoziva mudzinza rekwedu. Kunyange sekuru, ambuya, amai zvekare nababa vangu vainge vachingoshandisawo mashavi ekumvura. Saka ndakabva ndachizotanga kutaura naye. He was very interested umwe wacho kwandiri, achida kunyatsonzwisisa kuti kuZimbabwe mashavi ekumvura anombofamba sei. Akabva achizotanga kundiudzawo kuti kuNigeria zviriko, but zvakasiyana nezvekwedu because kwavo vanoti magods, ende kuno kuti ninge tichiti anenge angori mashavi ekumvura. Saka ndakabva ndachizovaudza kuti neniwo ndainge ndichida kuti ndinge ndichizoenda kuNigeria kana zvichiita kuti ndinge ndichizonosimbisiwa. Saka vakabva vati tinokwanisa kukusimbisa, but iko zvinozvi hazvisisina mari zvekuti unenge uchiita zvokung'anga, nekuda kwekuti zvawandirwa. Wose anorapa angova pasocial media. Saka vanhu hanzi vava neyavainge vachiti fatigue ndeyekuti kana ukaramba uchingoona ng'anga dzichiita mashura nezviratidzo unogomisidzira wava kusavhunduka nazvo, ende unopedzisira usisina basa nazvo. Saka vakabva vachizoti kwandiri mari yava kukwanisa kuwanikwa kuchechi. Unokwanisa kutoenda kuchechi uchinyepera vanhu kuti unonamata, uchitonamatira vanhu kunyange usina chinzvimbo muchechi, but uchitoporesa vanhu, but uchishandisa mashavi ako iwawo. Nekufamba kwenguva ubva wachizotanga kutobhadharisa vanhu mari uri muchechi. Ndizvo izvo zvavakandiudza. Ndikabva ndachizovabvunza kuti zvinondoita sei, inini zvekutanga chechi hazvimo mandiri. Vakabva vanditi kana usingadi kutanga chechi, zvatinoita tinokupa rimwe link wobva wajoina Bible School. It is an online Bible school. Wobva wadzidza theology. Ndikati theology inini? Vakabva vati yes, you will be studying the Bible and you will graduate as a pastor. Tichakutsvakira church yekuti unobva wachizotanga kushanda. Vakati iri rinenge riri basa as a pastor. Muchechi imomo uchaita mari yakawanda. Chatinongoda ndechekuti paunenge uchinamata unge
uchizodaidza mweya yekumvura inge ichizouya inge ichizopinda mumunhu uyo waunenge uchinamatira, kana paya pamunenge muchiita masermon kana kuti maservices ekuti vanhu vanenge vachifanira kuti vange vachizotanga kutaura nendimi. They do not want kuti vanhu vange vachitaura nendimi chaidzo, vanenge vachida kuti vange vachizotaura nendimi dzekumvura, ndimi idzo dzinenge dzichidaidza mazita emweya inogara mumvura, ngirozi idzo dzakaburuka kubva kudenga dzinogara pasi pasi pakadzikadzika pemvura. Usati wapinda mugehena vakanditi kune gedhi rinovhurika pasi pemvura, saka vakati kwakadzikadzika kwemvura ndiko kune gedhi iro rinoenda kugehena, ndiko kunogara ngirozi idzo dzakadzika dzichibva kudenga. Saka vanhu pavanenge vachitaura nendimi dzisinganzwisisiki vanenge vachitodaidza mazita engirozi idzo dzakaburuka dzichibva kudenga. Saka vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichijoina, ndikabva ndajoina college, it is an online college, handikwanisi hangu kuti ndinge ndichitaura nezita nekuti itori college iyo iri kuAmerica, but vanooffer ma-online courses and it is connected with a big university, zvekuti diploma rangu inini ritori nelogo of that university. Even if you search it on their website, zita rangu rinotobuda, uye zvekare unotoona transcript, matranscript ezvidzidzo zvangu zvandakaita in the School of Theology. So I am a qualified pastor, but as a qualified pastor kudaro nditori ng'anga. Saka mukomanashe ndakati ndapedza kuita zvidzidzo zvangu COVID ichibva yachizopera, ndokubva ndachizopiwa mission yekuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizovolunteer muno muSouth Africa. So I started working as a volunteer at this other church. Now ndini ndatova the main pastor at that church. Saka ndinoti kana ndichinamata paya patinenge titori neservice muchurch, ini ndinenge ndichinamata kudaro ndinenge ndichitotaura mazita engirozi dzinokwana idzo kuita 7. Ngirozi idzi dzinouya, kana dzauya vanhu vanotanga kutaura nendimi, vachitaura nendimi dzavasinganzwisisi, nekuti idzo ndimi mutemo wacho ndewekuti kana anenge ataura nendimi panofanira kuti pange pachizowana umwe zvekare anenge achitonzwa kuti ndimi dziri kutaurwa nanenge ari kuti kudii, nekuti idzo ndimi dzakasikwa naMwari semutauro wekudenga, kuti madhimoni asakwanisa kunzwa zvimwe zvinenge zvichirongwa nedenga, kana kuti zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichizoudzwa vanhu zvavanenge vachifanira kuti vange vachizoita. Saka ndidzo ndimi idzodzo. Saka ndimi idzi dzinofanira kuti dzinge dzichizowana muturikiri. Zvinenge zvakafanana sekuti isu tose tinenge takagara tiri maZimbabwean, pobva pauya kana kuti pakati pedu pobva patanga kutaura umwe munhu achitaura nechiGerman. Saka ndimi idzo dzinenge dzichitaurwa nechiGerman pasina anenge achinzwa chiGerman chacho, chiprofita chacho hachizobatsiri, chinenge chisingabatsiri munhu. Saka isu tinotokurudzira kuti vanhu vange vachitaura nendimi nemazwi ari pamusoro-soro, ivo vanenge vachifungidzira kuti ndizvo zvinoratidza kuti vanenge vava pedyo naMwari, asi chavanenge vasingazivi ndechekuti vanenge vachitotaura ndimi dzemadhimoni, uye zvekare vachirumbidza mazita emadhimoni awo akaburuka sengirozi achibva kudenga naSatani, asi akazosarudza kusaenda kugehena, akasarudza kugara mumvura. Ndinonzwa moyo wangu uchifara chaizvo. Apa ndine magroup akawandisa andinenge ndichidzidzisa vanhu nezvekumvura, ende kana ndiri muchechi ndikaona vanhu vachitaura nendimi dzekuti kunenge kusina anenge achikwanisa kudzidudzira, ndinofara nekuti ndinoziva kuti kunyange chikanzi chinenge chiri chiprofita chinenge chabva kuna Mwari, asi chinogobatsireiko chiprofita chinenge chisina mududziri? Saka avo vanenge vachitaura nendimi dzekugehena vanenge vachipa zviprofita zvinenge zvichitaurwa negehena kuti chakati chinofanira kuti chinge chichiitika.
saka mashoko ane simba. Kune mamwe mashoko awo anenge akataurwa nemadhimoni anenge ari pasi pemvura, anenge achishaya kuti obuda sei mumvura, saka anotumidzira riri shoko. Sezvo zvichinzi mumweya shoko rine simba, dhimoni kana rikataura shoko riri mumvura richiti vedu wei, ndiri kuda kubuda, ndiburitseiwo. Aiwa, ndabuda mumvura. Umwe uyo akazogarwa nemweya yemumvura obva atanga kutaura nendimi, asi achitaura nendimi achifungidzira kuti dzinenge dziri ndimi dzaanenge achipiwa namweya mutsvene, dziri ndimi dzekumvura. Anozoti paya kana otaura anenge achitaura mashoko aya awo anenge akataurwa nedhimoni rinenge riri mumvura. Kutaura kwaanenge achiita zvinoreva izvo kuti dhimoni riya rinenge rava kuwana masimba, uye zvekare rinokwanisa kuzomira kana pamberi pevakuru vedenga richiti ini ndakadaidzwa wani, mashoko akataurwa. Saka ndimi hadzisi ndimi dzose dzinobva kuna Mwari. Uye zvekare chandinongoda kungobvunza kune vedare renyu ndechekuti ini ndinoziva zvandakavinga muchechi, ko imi munoziva here zvamakavinga muchechi? Ini chandakavinga muchechi havasi Mwari, asi ndakavinga mari. Ko iwe hama yangu? Ndiwo mubvunzo wandinoda kusiyira vedare renyu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndine vanhu vakawandisa chaizvo mumagrupu akasiyana siyana. Hanzi rimwe racho kuda rine 900 ravakatanga nedzimwe nhamba izvo. Ivo vanoita zvounganga, but vanoudza vanhu kuti is a pastor and is a pastor, vakatograduata as a pastor. Zvakangoma hazvo vedu we. Munoti kudii nenyaya yavataura yekuti ndimi dzinofanira kuti dzinge dzichitaurwa paine munhu anenge achidutsira. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi pose paunotaura nendimi zvinoreva kuti chiprofita ichocho chaunenge uchitotaura, chiprofita chinenge chabva kudenga, but chinofanira kuti chinge chizowana mududziri, tinge tichizonzwa kuti denga rinoti kudii. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Dai kwanga kuri kunzi handityiri upenyu hwenyu, ini ndaikuudzai chokwadi. I was recruited, mukoma Nashi, and I started working for this other organization. Kana ndati organization yevakomana vemasutu, I'm sure kuti mabva matoziva organization iyoyo. Saka ndakabva ndachizotanga kuenda kuchikoro. I was very intelligent. I was recruited when I was only in form 6, but pane zvimwe zvinhu zvandakazoona zvichiitwa neumwe murume uyo watainge tichifamba naye. Mukoma Nashi, I really wanted that job, but ndo zvakazotiita kuti ndige ndichitiza munyika ndikabva ndachizouya kunoku kuCanada, where I came as a refugee. Evidence zvechokwadi ndainge ndiinayo because ndakatora mapictures. Takatorwa tikabva tachizoendeswa kumba kweimwe n'anga. Taenda kun'anga kuya painge paine umwe mwana uyu akatsemurwa. Kana ndichiti kutsemurwa ndiri kutorevesa, akatsemurwa into many parts. Ndokubva n'anga iyoyo yabva yachizopa mukuru wedu watainge tiinaye mari. Chiitiko ichocho chakaitika chakandityisa, chakandikatyamadza. Ndikabva ndaziva kuti mukuru wedu watainge tichishanda naye ainge achiita zvinhu zvainge zvisiri pamutemo, zvainge zvisingatozivikanwe, asi achishandisa basa rake kuti ange achiita zvokutengesa mabody parts. Ndakangoti zvose izvi zvandaona zvinokwanisa kana kuzotondinyudza ndikangobuda munyika chinyararire. Ndainge ndiine mari yangu yandainge ndiinayo, because mari makore acho iwawo taipiwa mari yakawanda chaizvo. Ndokubva ndachizoti ndine motikari yandoda kutenga muMessina. Ndakati ndabuda muZimbabwe ndokubva ndatosangana neimwe cousin brother yangu uyo wandainge ndakaudza. He came to pick me up muMessina. Ndokubva ndachizoenda naye kuJoburg, and I got on the flight and I came to Canada. Mukoma Nashi, ndo zvakaitika pandainge ndichiri kuZimbabwe. Saka variko vanhu vanotoshandisa mabasa avo, ende variko vamwe vatori nemwoyo
yakanaka ivo vakomana ava veMasotho vekuti kana ukasangana naye haambofi akakuitira utsinye. Anoziva kuti basa rake ndere kuchengetedza nyika kubva kumhandu, but uyo mukuru watainge tichishandira akandirwadzisa mwoyo. Ndiri kuedza kuti ndinge ndichichinja madetails enyaya yangu, but kuti vanhu vange vachinzwisisa nyaya yangu, mukoma regai ndikuudzei zvakaitika. Ndakatorwa, it was somewhere kuma past 4 ndainge nditori kuoffice because ndainge ndava kushanda, ndainge ndichishanda kuOld Mutual tichida kuti tinge tichifeya nekuferefeta kuti hakuna here vainge vachiita zvematongerwo enyika mubank iroro. Ndakauya ndikatorwa nemukuru wangu ndokubva andiudza kuti kune kwatainge tichifanira kuti tinge tichiinda. Saka ndaizviziva hangu kuti ainge ari munhu aifarira kugara ari mung'anga, asi ndaisazviziva kuti he was involved in human body parts trafficking. Takati tasvikapo pamba peng'anga yacho iyoyo, ndokubva ndachizoona kuti mubhuti remotikari yatainge tabva nayo mutauni, motikari iyoyo yainge yakatotakura umwe mwana uyu kuti vakabuba kupi handitozvizivi, but takatora mwana ndokubva tapinda naye. Akangonditi mwana iye ainge ari mwana weumwe uyo ainge achiita zvematongerwo enyika, saka tainge tichifanira kuti tinge tichimuvhundutsira murume iye kuitira kuti azosiyana nazvo zvaainge achiita, but dzainge dziri nhema. Mwana uyu handitozivi kuti vainge vakamuba kupi, vainge vachingoshandisa mukana nenguva sezvo ivo vainge vachiita zvematongerwo enyika. Saka ndakabva ndachizobatsira vamwe vakomana tainge tiinavo, ndokubva umwe wacho azopinda mune imwe motikari. Sekutamba sekuseka, mwana akabva asungirirwa pabhuti remotikari yatainge tabva nayo mutauni, then kune rimwe side kwainge kuine imwe pickup zvekare. Mwana ndokubva asungirirwa rimwe gumbo, zvekuti rimwe gumbo rainge rakasungirirwa kune imwe motikari, rimwe gumbo rainge rakasungirirwa zvekare kune imwe motikari. Vakamusiya akadaro apa mwana achichema. Wakazoti kwava usiku, mukoma ine handina kukwanisa kuramba ndakatarisa nekuti zvandakaona ipapo zvakandityisa mhuri yeZimbabwe, nekuti mwana uyu vakati vakamusungirira kudaro ndokubva umwe azopinda mune imwe motikari akatanga kurivhesa, imwe motikari ichirivhesa, imwe yaienda kuright imwe ichienda kuleft. Mwana uyu kana ndichiti vakamutsemura nepakati, ndo zvandiri kureva izvozvo kuti mwana vakamutsemura nepakati. Ainge ari mwana musikana. That image I can never forget in my life. Ndakatotanga kutorutsa zvekare nevamwe vandainge ndinavo vekubasa kwedu, vakatorutsa nekuda kwekuti chiitiko ichi chakaitika tisina kana kumbotarisira kuti ndo zvainge zvichazoitika. Soon after that, mukoma ndakangotaura nemwe cousin yangu uyo ainge achigara kuSouth Africa, akazoshayika zvake, ndiye akazondibatsira kuti ndinge ndichizoya kunoku kuCanada. Ndainge ndagara ndiine kamari kangu because makore acho iwawo tainge tichipiwa mari yakanaka. Ndokubva ndachizoti ndainge ndichida kunotenga motikari, ndainge ndichitotya kuti varume ava neutsinye hwavainahwo hwekuti vanotora mwana kumusungirira pamotikari, imwe motikari uko imwe motikari uko, vomutsemura nepakati. Ndikati level iri rehutsinye, it is too much. Ndokubva ndachizobuda munyika, ndakangoti ndichingoyambuka ndava muMessina, ndikati Mwari makanaka. Saka cousin brother yangu ainge akataura neumwe munhu uyo akazondigamuchira mari yangu ndainge ndiinayo. Ndasvika muJoburg tikabva tachinja ma-US dollars, ndokubva tatenga ma-flight tickets, ndikabva ndachizouya kuno. Nditori munzira, mudzimai wangu iye ainge aine pamuviri, ainge agara aine pamuviri, ainge atoriwo munzira kuenda kuSouth Africa. Ipapo pandainge ndiri mundege achitotiza, mudzimai akazouya. Saka paakauya kunoku, we did not even tell the truth kuti we were married because ndaitotya kuti aikwanisa kuzotonyimwa asylum. Saka akazotouya kuno nema-fake documents, ndokubva tachizochata zvedu tava kunoko. Asi zvinongorwadza hazvo kuti kumusha handitokwanisi kuenda kumusha nekuda kwekuti ndakabva kumusha ndikauya kuno ndichiti I am a refugee. Sometimes I feel so homesick, but ndakoti ndige ndichingokupaiwo nyaya yangu. Dai kwanga kuri kunzi dzimwe nyaya dzacho
dzinoita kutaura nemazita. Ndaitokupai madates and ndaitokupai mazita evanhu, but zvimwe zvacho zvinonetsa because kunyange kuno kwatiri unenge usitori safe. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Yo, zvakangooma hazvo vedu. Hanzi mwana akatsemurwa nepakati vakapiwa mari nen'anga. Strange things indeed they do happen in this world.